Tinokuchingamidzai muchirongwa Secrets and Confessions. Muzuva ranhasi tine nyaya yatanyorerwa. Saka zvandinoita kazhinji kacho ndinokanganwa kusiya email address. Saka regai ndigare ndatonyora email address. Kana mune nyaya dzenyu, please tumirai nyaya dzenyu pa-email address. Nyaya iyi yanyorwa kucomment. Saka yangonyorwa pama-comment section ende ndoda kukuudzai kuti like this is take two. I've tried reading the story. It's a very sad story. Yempo story akabata mwana chibharo. Asi kungoti munhu wachona manyorero aita vedweka zvakaoma. Alright, ngatipinde munyaya medu. Ndiri murume ane makore 44 okuberekwa. Ndakazvarwa muchechi yekwaJohani Marange. Hameno kana uchiziva kana kuti moiti postori yemusvou. Ndakaita mudzimai wangu wokutanga ndine 21 makore. Ndikaita wechi2 ndine 22. Wekupedzisira ndikamuita ndane 27 makore. Kumusha ndobve kubocha. Pamadzimai ndine vana 7. Pandakakwanisa 30 makore ndakafarira mumwe musikana asi akanga asinganamati postori kwaJohani Marange uye akanga aine 11 years. Ndaizama kumunyenga nguva nenguva achienda kuchikoro. Aingondisvora munongoziva kuti Johani Marange inovengwa, achiti masitsvina, zimusvuu, mazindebvu nezvimwewo. Umwe musi chiri chishanu ndakazongoita hasha ndikamumanikidza kurara naye. Ndakamutsimbirira achitoenda kuchikoro. Handizivi kuti akandoreva kumba here kana kuti akaita zvokudini. KwaMarange topinda neSaturday. Akange ava mangwana acho. Ndakamuka sezvo riri Sabata ndikagera madzimai angu ese nereza nekuti KwaMarange hatitenderwi vhudzi. Munhu wese anogera baravara nereza. Ndichibva ndagerawo nevana. Tese tapedza kugeza ndatopfeka gemenzi rangu. Ndakabata tsvimbo ndisati ndapuwa shangu ndichida kubuda kuenda kuchechi. Ndakaona pamba pachisvika mapurisa aya anochovha mabhasikoro vari 4. Musikana uya aina mai vake vari kumashure. Ndakasvika ndikanzigara pasi ndokusungwa maoko nenjema kushure ndokushinya zviya. Ndakatanga kuridzwa mambama nemapurisa aya achichinjanya ndichisundirwana ndichiramba mhosva. Ndakadoiswa maoko emaCID akanga ari echikadzi ndikarohwa. Ndakagariswa pachicheya zvaipisa tsitsi nezvamboko. Umwe ane chipaipi chiya chemagasi achindiruka nacho. Umwe achingoridza mambama kumeso uku. Jema dziri shure maoko asi ndaisabvuma nenyaya yekutya jere. Ndakazosunungurwa maoko ndikanovharwa muchitokisi. Musi iwowo ndava kunorara. Mangwana kuseni ndakamukirwa iri Sunday kuchitokisi noumwe wevakadzi vaya. Akati mupostori wagadzira here kutaura chokwadi? Ndikati handina. Ndikanzisa maoko kushure ndikaiswa njema. Akaenda neni achindidhonza gemenzi sekunge ndairamba kufamba. Hazvina kuchinja. Ndakaendeswa pachicheya paya ndigotanga kurohwa kunyanya mambama aya. Zvairwadza sezvo ndakanga ndabva kuveurwa nereza suro wacho. Kurohwa uine musvuvu zvinorwadza. Musi uyu ndakarohwa ndakatota ndichidirwa mvura gemenzi kusvika pakudambuka. Ndikazviitira tsvina chokwadi chose ndikataura nokuti marwadzo acho anga anyanya. Ndakabvunzwa mibvunzo yakawanda pamusoro pechechi yekwaMarange ndichirohwa zvakanyanya nekuseka ndichinzi zizuda umoti ziguyo riri musoro. Zvainyadzisa. Ndakazonotongwa hangu ndikapuwa mutongo we9 makore. Ndakasungwa 2013 ndikabuda 2022. Ndikawana madzimai angu ari maviri, mumwe atoroorwa noumwe mubhabhatidzi watinonamata naye. Nyaya iripo ndeyekuti ndiri kujere yaingova nguva yakaoma. Ndairota musikana uya achiti mupostori hausati watanga uchanyatsobikwa hako. Pandakabuda ingori shamu yega. Pamwe pacho ndohwakuchekwa neshamu kumusana uku zvichindinesa kuti shamu dzinobvepi. Vakandobata-bata kuti nditambure upenyu hwangu hwese nekurohwa. Ndakamboendako ndikawana musikana uya akura ndikaedza kukumbira ruregerero asi vakati hatisati tatanga. Izvezvi minyama yoga yoga yokusungwa nekusvorwa. Ndakawana chibasa chekukanya zvitina sezvo riri basa rangu. Pane chinozongonzi chashayikwa ndichipedza mhosva yese yopuwa ini. Mari ndinonyimwa yese yandashanda. Ndibatsirewo ndodini ndatambura hama dzangu. Ndiyo nyaya yatawana iyi muzuva ranhasi.
then inotevera inyaya yemudzimai ari kuti akaroorwa nemurume wake. Ndiyo nyaya yatawana muzuva ranhasi. Then inotevera inyaya yemudzimai ari kuti akabvuma akatora murume womunhu asi zvakuita sekuti vana vake vakuparadziwa nemurume uyu. This is number one platform for confessions. Tiri kuzviridzira pera vedu tiri kuzvifonera kupiko zvakaoma asi tiri kuchingamidzai kuchironga kwedu. Nyaya yedu iri kuti ndiri mudzimai akaroorwa asi kuroorwa uku handidi kuvanzira imba iyi ndakaipinda nekurwadzisa mumwe mukadzi. Ini ndiri mudzimai wepiri. Nyaya yangu yakamira yakadai. Ndine first marriage yangu yaivava. Ndakaibuda mushure mekunge murume wangu aomerwa asi kuti hama dzake dzimubatsire dzakaramba nokuti vaisandifarira. Ndakamboshinga asi ndakaona kuti kukanya matope pasina mvura pano handidiwi. Ndakasvika pakubuda mumba ndipo pandakatsvaka basa kuti ndikwanise kuriritira vana vangu. Ndakawana basa pane imwe kambani ndichishanda mukitchen asi ndaibikira mabhosi kusvikira ndashedzwa nemuridzi wekambani after macomments ekugona kubika. Ndakatanga kuve close nemurungu kusvika one day azosvika kumba kwangu ndokurara tese pasina svitsa umwe shoko rerudo. Rudo rwakadzika kusvika ndabviswa pakambani ndikavhurwa kabusiness keshop yehembe. Mukadzi wekumba akasvika pakuzviziva asi aiva asina chekutaura nekuti ndaidiwa zvisingaiti zvekuti akasvika pakumboinda achifunga kuti achatevera asi akatoona kuti hapana akazongodzoka ega kumba kwake. Asi panguva yacho ini ndaive ndatova nepamberi pane 2 months. Panguva iyi kampani yemurume yakatanga kudonha. Ini Sanyachide murume akandiudza kuti aifunga kumbofamba kuti awane mushonga kuti zviendeke. Ini nekuda kudiwa ndakabvuma kumuperekedza ende aiva andiudza kuti wife yake yaramba kuti haidi zvemushonga. Takaenda akapiwa chikwambo chaive nechuma muchiuno pamwe nemuhuro. Chakapiwa zita rekuti Chenai asi chikwambo ichi chakaendeswa kwaMaiguru since ndiko kwaive neimba hombe. Zvinhu zvakatanga kutifambira murume wangu achindiitira zvese. Takapedza 3 years upenyu hwakanaka asi kusaidi kwangu handina kana mota kana imba yakatengwa. Ndakazonzwa nemakuhwa kuti aitovaka imwe imba kuBorodale ye-first wife yake. Ini ndinolodya muCranbourne Full House. Ndakanzwa zvekare kuti akamutengera mota asi kwandiri aita sevasiri kutounzwisisana. After 3 years mwana wangu akafa wandakabva naye kufirst marriage. Achibva kunovigwa murume wangu akatanga kuita mari isingaiti asi ini handina chinobatika chandakaitirwa. Ndakabvunza akati usazvienzanise nefirst wife yangu ukaziva kuti ndiye akatanga kuvapo hatinetsani. Mwana wangu akafa zvakare wepiri wandakabva naye kufirst marriage asi kubva musi wafa mwana wangu pane zvakaitika. Murume wangu anoti kana achiuya anouya kuzondiona nefirst wife yake haagari. Anoti even achida kuita bonde nemukadzi wake tomusiya akagara mudining isu topinda bedroom 2 minutes otodzokera kumukadzi wake. Zviya zvekuswera tese kana kurara kumba kwangu haachaiti izvozvo. Mari handichapiwi nemurume ndiri kupiwa nemukadzi wake. Chero chii chandada ndikamuudza anotiudza maiguru vako ensure vanotouya vondipa vasina kana kunditsamwira. Hapana chaticharonga tese sababa namai kana zvekuronga mumhuri kwataita hapana. Ndinorwadziwa ndakadyirwa vana vangu kuti iye nemukadzi wake vagare musha. Ini ndofunga kuti ndakaitisiwa vaitozivana kubva pakutanga ende ndomuitiro wavo wekuromba vari vese. Ndibatsirewo nekuti mwana wandasara naye ndiye wese anytime anofa zvakare ndogoti ndakaitei ndinoda kuitirawo back to sender chaiyo. Ndiyo nyaya yatawana muzuva ranhasi. Ini namunoti here to comment handisi kuzokomenta muzuva ranhasi. Imi ndimi munokomenta motiudza kuti nyaya yemunofungei nazvo. Inyaya I'm so sorry for this. Inyaya inotyisa, inyaya do you know kuti vanhu vanotouya vachibvunza kuti imi nyaya dzenyaya dzechokwadi. Tinge tatotumirawo maemail tongoverengawo zvatete tatumirawo. Mofunga kuti mukadzi mukuru akaita senangagara achiverenga zvinhu zvisipo. Vanhu vanototumira nyaya dzavo. Rangu basa nderekungokuverengerai imi makateererawo vanoda kunzwa vachinzwa. Pane vanotoda kuteerera kwema20 minutes saka aiwa tete chingoitawo zvamunoda. Toda kutenda vanhu vanotevera Playhouse Media, Tia Chata, Simbara Chemukwena, Rutendo Glenda, Queen C Official, Big Stan 96, Kudakwashe Dono, MC CW, Tinashe The Joyful Music, Mtulusi Kumbula,
kunjani bhoti Mthulisi. All right, asambe, let's go to the next. Yvette Sipeya, Sunny TV, Castle Music, Kelly, Blessing Muzonzeni, Munengoni Music, Pedzai, Prudence, Katiki Munaku, Rombicho, Menovest Podcast and Reviews. Guys, we thank you so much for the love and support that you're giving us. Alright, chekupedzisira ndechekuti kana muine business renyora muda kuadvertiser, please send me an email. Kwete kuti muye pa platform panapa mosvika monyora zvinhu zvamunyora padzasi. You send me an email, then we discuss kuti how can we go on. Tatenda. Thank you guys for watching. Todzoka zvekare nenyaya dzenyu dzinonakidza muzuva ramangwana. Bye bye.